Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirare 263 pano pachaiva nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Wasubscribe here, walike this video here, zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachibatsirikana nekuita zvandataura izvozvo. Vadikani kusubscribe mahara udyirwe mari yako yemufoni ndati subscribe takawanda kuitira kuti musha ukure. Vadikani vamwe vanhu vari kubuda mastreets esocial media after Geza aadresa video ranezuro riya raakataura zvaakataura. Vamwe vanhu vari kuzoti vageza plan havana, vamwe ndovari kuti vageza plan vanaro. So iwe uri kufungei nekuda kwevideo rakabuda nezuro? Kana usina kuriona video ripo pana pathis YouTube channel ndakariposta. Hapana chinhu chinoitika kuti titadze kuchiposta chaitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei, zvese zvaitika vagarwe vabva vabuda mastreets esocial media, vagarwa handiri kutaura muchavaona nchesa video ravo nokuti tofamba nenyaya dzine proof dzisina nhema mukati. Vabva vagadzira video ravo vachiti Geza ari kumashure kwemumwe munhu ari kutungamirirwa nasomeone, hanzi patichamubata munhu iyeye, hanzi tichamurikita. So da kuti muone video, mapedza kuona video mutazva munofika mucomment section. Ini hatigone kuti turi chidumbu changu itaura zvinhu zvisina proof, zvasina kutaura ini nemuromo wangu ndichiwedzeredza. So da kusei muchiona video, wapedza kuona video tazva munofika mucomment section. And usaskip this video nokuti ma-updates haasati apera. Ndine rimwe video rine more fire. Let's this video. Turo kana kutuka president, kana kutuka machairman emaprovince, kana kutuka musangano weZANU-PF, kana kushora hurumende, isusu tonyarara. Kana kutora tobva taposta kune mumwe munhu, ukaposta uri kurakidza kuti uri kuwirirana nezvekutaurwa naGeza pasina Geza. Ndakambotaura ndiri kumasvingo ndikati Geza haasiri musoro wenyaya, musoro wenyaya muridzi waGeza. Geza ndibhoki, toda kutsvaga muridzi wabhoki nekurova bhoki. Ndati Geza ndibhoki. Kune vasingaziva kuti bhoki ndiani, bhoki imbwa. Kana uchida kuziva muridzi wembwa unorova imbwa. Kana uchida kuziva amai vehanda unobata handa, unoona amai vacho vakuhuka kuya kwauri. Iko zvinotiri mumwaka wekurova Geza. Nyangwe akauya achida kuita mademonstrations, musabvuma kupfurirwa kuzviparadza. Toda kukutendai kuti makataura kuti isusu hatiite zvisina maturo. Tanga wabuda mumwena mauri Geza, udzoke kuno, uye kuno, titaure takatarisana. Kana uchindipfekedza saki, wondipfekedza saki. Asi ndoda kukuvimbisai kuti Geza ndiri kumupfekedza saki. Iko zvino akapfeka saki kutaura kwatiri kuita kuno. Next update video iri respect inokosha ndere yavarusike vachitaurawo zvavanga vachitaura ende muovheti uyo abuda achitaura zvavanga achitaura ende zvaita kuti vanhu vataurewo zvavataura pamusoro pevideo rake. So da kuti iwewo futi utaurawo zvaunotaurawo nemufungiro wako. Ndakusiyai muchiona video, wapedza kuona video taura zvaunofika mucomment section. Tichikurudzirana kuti tinofollowa Facebook page rakanzi Hatirare, takupindawo kuma-KK ikokoko kuti zvinhu zvifambe. Tichabatsirana futi nemanews updates ikoko. Much love. Vanofunga zvandoda kutaura pano, ndoda kuti vageze vazvinzwe zvatiri kutaura izvi. Tibatsirane, ndizvekubatsirana. Ya nyaya iri apa vageza, toda kuti munyatsonzwa. Kwamabva kwese maita basa guru, ndimasvisa nyika payasvika pa for the first time. Hakuna mumwe munhu akambozviita zvamaita izvozvo. Ya makapa vanhu 1 month yekugadzirira, mwedzi tigadzirirai vanhu, tiri kunobvisa munangwagwa. Vanhu vese vakarovera maoko nyika yese. Ya dhei rasvika nezuro, vanhu vakaita zvamakataura icho. Vanhu vakabuda mudzimba vakaita zvese zvamakataura izvozvo. Right? Zvino 12 hours later makudedzera kuti maprotesta mirai mamisa maprotesta. Alright, pakanaka. Takuda kunzwa kwamuri manje. Ya kuti chamamisira protesting ichi ndazva muri kutiudza azvimisiswe
hazvimisiswe protesting zvekuti mwana wanhingi achazobhomba aiwa ihondo yatave ndokwatave uku tamuhondo navo haasi munhu ari genuine dai anga ari munhu ari genuine paasviswa nevanhu apa aingorizaina chete but imbavha yatiri kuisana naye munofanira kuziva izvozvo hatisi kurwisana nemunhu ari genuine ba haasi munhu ari right. Munhu ari right anoti hamuchandida ndakuenda aitwe mukomberano watiri kuita uyu ndo zvandoda kuti muzive. Zvino musi wechitatu pamuchadeedzera imi muchideedzera imi munotodeedzera muchitaura kuti aewa chitatu chacho ichocho haasi paakaenda arizaina uyu ndo zvakuda kunzwa vanhu chete. Nda vanhu kubira kwese kwavakaita nekuteerera kwese kwavari kuita imi nyika yese neabroad hapana kwazvisina kuratidzwa pasi rese mazimbabwe. Ndoda kuti ndibva ndakutaurirai nyika yezimbabwe inodiwa pasi rese. Pasi rese harisi kuda kunzwa chinonzi Mnangagwa. Nyudzi dzakaenda all over the world. Saka zvinhu izvi hazvifaniri kupera zvakadai. Tinoda kunzwa maresults musi wechitatu. Imi munofanira kutitaurira kuti arizaina imi. Ndandimi muri padhuze ndimi neconnection naye. Munofanira kuudza nyika ndahapana chekumisira protesting kusvikira munhu uyu aenda uyu. Haana chaanogadzira munhu uyu.